Pindirawo service up. Ani? Iwepo? Iwepo ndikotopindirawo service. Iwe. Service? Ko unoenda kucheche. Unoenda kucheche. Ko kucheche ndio kunamata chete. Ko kuita sei? Iwe munhu unonamata uripa. Unonamata uripa. Ndio kuita sei? Auzizive ere kuti munhu unonamata uripa. Ayo unonamata uripa basa kumbonosangana nevamwe ka. Saka iwe ndio wakuziva manje mafambiro noita kuenda kucheche wewe. Unoenda ere. Nayo. Ewo ngati kuenda kule kwakaenda kasenzerewa ndo kuenda kuchechi. Eka. Ipa pespa unenge uri kuchechi kwa. Vana fili mautara zvokuchechi nhasi. Munhu anoti hanoenda kuchechi iwo uri kuenda unoshandirwa chete. Odzoka unoendawo kuchechi. Kwete kungomirira kuti handiri kuenda unoshandirwa. Ungosvika pamaso opfuga moto. Ndinenge ndiyoshandira. Ndinenge ndiyoshandira. Swerawo uri pamunamato. Okay. Ndima kutaura izvozvo. Kopere chakaipere. Iwewe musowa wadhumana musuruna anonzana akanyora kambo aka. Mari mazhira. Memory mari mazhira. Kokudhumana kweiko memory ndogara ndinayo. Naye. Chechi. Iwe kwakufundisa nezvachechi. Firipi. Ko anzi kudiko na comrade wekubika sadza mutaundi. Ndanzoti wakabatwa. Okay. Wakabatwa. Iwo mapledges ari kuuya. Varonzi kudiko anzi kukava dachi kuita kuriyambudza. Ukariti touch. Wandakati tipaseni dzina rake tifuna kumutumidzana mashereni. Serious akarova. Airimona. Aikona bisa. Saka vanhu vaitotenga sadza riyadi. Kuve business ranga rakutoflorisha. Pane munhu akaita jerasi manje. Vafunga kuti ari kuita sei? Ari kumuwanzira wana. Ari kumuwanzira akati gandimbomupikicha nasimukomano. Ari kutora mari. Ndinabva dzuro kuti wapatiwa. Ani wachitungwiza kako. Ndio kwenyu ikoko. Uri wokuchitungwiza. Uri wokuchitungwiza. Haisi chitungwiza. Murisa Park. Kana wafuta kuita sei wewe. Paneka muka business kauri kuita. Vanenge vachirova mabhinda ukaona emuZimbabwe. Kutsvaga mari chete. Dai vanotsvaga mari. Saka mhosva yake inenge ichiti kudii manje? Handizive. Obvious. Ungapikire nsima mustreet. Ko munhu ari kugocha chibage akasiyana. Vanenge vachimhanyiswa kavaya nekanzo. Itori mhosva. Itori mhosva. Manje unosvikirwa pawasapoto esadza ka. Kasitovu kagasitovu kari on. Unenge uchangoisa uyo ka. Pamiro. Unenge uchangoisa huku pamoto. Uri zvimwe zvinotoya zvakaiva. Zvakatodiko dai. Zvinoibva mutaundi isadza chete. Kwanodi kubva naro kumba sadza racho. Rakaiva. Unoona munhu akatakura chokugochera chibage brace stand ine moto. Mazimbabwenzika. Ndakaenda kuZambia kanyema. KuZambia kunenge kuchiitwa zvese mastreets ekuZambia. Vanenge vanotengesa, vanenge vachibika, vari kugocha chibage. Mbambaira dzinoiswa pamarasha dzichigochwa. Ndaifunga zvangu kuti council ikanyatsa kugadzira zvakanaka muzasi maHarare Street omo. MaRobert Mugabe. Ndokuti ndopaunyanya inotengesera. Wakamboona zvingoro zvinenge zviri pana Rezende naRobert Mugabe apa wakambozviona ndizvozvo. Saka wakanyatsa mugadzira zvakanaka manhero paya vanhu vanosvika vachitobhadhara mutero kukanzura uchiita sei vachitengesa. Konyatsoiswa good lighting yakanaka. Yes. Pane kumhanyisana kwavanenge vachiita nevanhu. Mamhanyisira nacho. Anenge ari chikatsi negonzo. Pakaipa. Asi handizive kanyema. Ndi Jason Moyo, ndi Robert Mugabe kauyo. Ndikaguvi. Iyo inobva kuMarket Square. Mota dziri kubva kuGlenview wabva muna Fidel Castro. Watena kupinda parodhi yekutarisa kuti pamapurisa paMarket Square. Ndi Harare ka? Ndi Harare. Sewage yataitaura nezvaiya yakatovhura rwizi. Haina kugadzirwa here? Pakazogadzirwa. Panenge pakagadzirwa ndakapfuura napo musi wechishanu. Panenge pakagadzirwa asi sewage yakasiya yakaita se yakuvadza mugwagwa. Saka wamarika unotoda kutogadzirwa mugwagwa iwo nokuti wakatodyika nokuda kwesuwa iyoyo. Yes. Machemicals. Machemicals. Panoda kutoshinga. Uri kubva kuEvale. Muna Seke Road.
handitopona pa073 ka 073 ndiyo papi kwandipana 077 kozita 071 ndapaziva wapaziva izvozvi manje paakubuda iri mvura manje rodhi iyaya yakatanga yakachereka so inyowani yakatanga yachereka saka kanzuru ngaenda notarisa kuti mvura iri kubuda pasi apa iri kukanganisa inonzi chiko nharaunda iyoyo ine zita kuti kudini inenge yakaita kaku handiziva aiwa nharaunda yacho inonzi kudii andi tiri muna Sekerod ndisekerod but panonzi padhuze nepa wakupinda pamadrinks kapa handi pane musika munyowani wemapotatoes kao usati uchibva kuchitungwiza handiti inner lane yemuna Sekerod wakunoteremuka kuti uchienda pabustop iri pa Kelvin Corner usati waenda kukelvin corner uko usati wasvika pamadrinks ndisekerod uchibva kuchitungwiza pari kubuda mvura izvozvezvi clean water iri kutaika pamwepo saka mugwagwa wacho watochereka zvekutoti munhu ari kushandisa inner lane ngavachenjere noti unogona kusiya motokari ini ndari kutongokumbira zvangu kuti kanzuru kana isingakwanise dhorobha iri vokumbira hurumende yopindira yogadzira nokuti mapoto ari mukati nameya ati ndanemba kuenda kakuna ndirabva tedepa vakanyora tsamba andakakumbira kamutungamiriri hatina capacity kuti kugadzira mvura yekumwa ndochangosara chete ngavangotaura kakuti capacity yezvese mvura yekunwa sekwemigwagwa yacho nhasika anzi Lorraine Drive ari kuvhurwa ndipirawo sando kakuna honorable minister Felix advocate mamhanyiro avari kuita so ende vanenge vachinzwa zvichemo zvevanhu nezuro kumapasti 12 pana Lorraine Drive naHarare Drive ndakavaona vachishanda usiku usadaro ndichivhara taundi honorable minister musazasiya ndodaro vaishanda neusiku ndozvatinofanira kuti zviitike even mumashops ngaashande usiku andokanzwa professor Mthuli Ncube 24 hour economy 24/7 ndizvo ndozvinodikana kugona turo ndakaenda kuEgypt zvandakaona kuEgypt Muscat kana zuva riripo vanhu vanenge vari kubasa kana China manderu ndopa vanenge vakuenda kushopping kuchina havana nguva yekuti vari kuenda kunoti vari kubika kudzimba vakawanda vacho pane mafood outlets panenge pane zvakawanda zvekunwira saka nguva dzese dzekuti mari inenge ichita seikonomi inenge hatifanire kurara tikarara ikonomi inorara 24/7 tichipika nsima awachitatanda vanhu kana vagadzirirwa migwagwa yacho naye vakomana kungoita accident pedza kufamba mushe parodhi muno kungokanganisa rodhi ndaona imwe mota ichigaka moto kanyema ndakaiona motikari dzinodaka kuti unoziva kunyanya musi wefriday Philip handiziva kuti tingaite senyika mafarisiro anenge achiita vanhu mazimbabweans murodhi nemakonde vanenge vachiita resi usadaro nditokudza vanenge vachiita resi kozvishandwa zvishandozvei iwe unoziziva kuti parodhi motikari mishina iyi mabhureki anogona kurusa oita sei chiko kana mafunga kuita resi endai kupi endai kurescoso kwazvinoitirwanoti kurescoso nemakonde vanhu vari kukrosa vanhu vari kuita sei muri kumhanyisa motikari makeses ekurohwa kwevanhu nemotokari ivo vanhu vari stubborn kukrosa rodhi aiwa fambidzanai vari kufamba netsoka nevane motikari tarisanai pipi zhura famba bwino ndo zvinoitika aiwa kapa ndozvo makadzidzira wani pamakaenda kunodzidzira kutyaira nai vakoma ndimi varidzi verodhi isusu enzayo manje ndazonzwa gai kachibvunza panapa zvikanzi Elias ari kupi Eliasani Giriva aripo izvozvo asi kuri arida kuvakawo yake stadium kaoko kwamutoko unoziva ingondipirawo sando kuna Chawanda agadzira guta rekwekwe kuti rive neimwe status ndo inonzi kusimudza ikonomi stadium yakanaka plus paakuzoita munoti mamwe makambani ekuti anenge achiwana maservices kubva kustadium because pane zvakawanda zvinenge zvichiitika musi wefriday panenge pane magames, saturday game,
Sunday game. And uchaona zvaitwa naMr Chawanda zviya ndizvozvo ndinoziva honorable minister wepamabhuku apa Tafara Scott sakupwanya izvozvo asi kurara kuti akomana ndingakombena Chawanda. Ndakanzwa kaminister Kunta Kinte minister Kazembe kumanda akati pana chipani chirabaliwa 1963 Dynamos palibe kwachinienda ndaye ati zvirambe zviripo yakawina wani Dynamos yakarwa Theo 5-0 but yakawina wani apa kusina ne Highlanders kutaura kakutiona zvaita Chawanda wamari mwezuro ane stadium imi muri 7 million support amsati mane stadium amuna kana ground zvandoda kuita Dynamos Dynamos ndoda kuitenga ndine $20 undimutsiroka Mr. Mtasa kanyemba marangariro